Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Endofunga munotondera nhau yatakakupai yemwana akashayikwa kumudzi. Naizvozvo ndingade kutanga kukuzivisai kusvika kwatakaita pakanga pakaunganwa vanhu nevanhu. Takafonerwa naChief Nyamkoho vakati veDrumas Media dai mauya kuno kwaMutoko kune nhau iriko yemwana akashayikwa. Ndikati ndakatombotaura navo vabereki vacho tanga tichiri muurongwa hwokuona kuti toita sei. Zvikanzi aiwa don't worry, kune mufundisi kana kuti pastor kana kuti madzibaba vatizvo vanokwanisa kunosvika pane mwana, uyezve mangwana chaivo vari kutoenda. Vaitoti nhasi wacho vada kutoenda kunyanga nekuti munhu yakanotora mushonga kuna sekuru Stole wokuzouraya kwaakaita mwana. Naizvozvo takati aiwa regedzai ndinosvika kwakaungana vanhu kwacho tinoona kuti zvakamira sei, asi taive nebasa redu ratanga tafambira. Naizvozvo ndakazochipuwa nhamba dzemufundisi ndokubva tafonera naye ndikati mufundisi, ndanzwa kuti makuda kutoenda kunyanga, taida kuti tibatane tiende tese ikoko. Saka toonana sei? Ndopakazotaurwa venyu yekuti tisangane, vakatipa roadblock. Ndikati isusu kwatiri kwachoka titori kudhuze nekwaMutoko, saka imimi chiuyai tisangane kuno. Wakati aiwa uyai kuSuswe paroadblock yemapurisa munotiona. Ndopandakanosangana nawo, ndobva tawirirana kuti isusu kuti tinge tiriko kunyanga hazviite kuti tinge tichienda musi mumwe chete, ndokuti aya mangwana zvinogona kuita. Tichibva ipapa takanopedza basa redu, ndopatakazoenda paya panga pakaunganwa nevanhu. Tichibva ipapo ndobva taronga rwendo tikati aiwaka hatingape vanhu mubatsiri, nekuti mubatsiri vaanaye chaangoripo chete kutakura vanhu. Tinosvika kwasekuru Stole kwacho tinoona minana yataida kuitirwa napasta. Naizvozvo sekuona kwangu, semafungiro angu, ndonguva yatakasevha vanhu, nekuti zvaifungidzirwa namufundisi mafungiro edu kuti vanhu ava varingoita vari kumudzi ikoko, ongorova mari ikoko, obva adisappear. Saka kuzopindira kwedu isusu kwakabva kwakanganisa metsi dzacho. Naizvozvo regedzai ndikupei nhau iyi zvizere munzwe zvikutaurwa neveruzhinji. Pari zvino mufundisi foni yavo haichaite, asi mari vakange vatopiwa yekuti vabatsire veruzhinji. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pamusoro vanhu vanogara muZimbabwe, inini zvakutondikashamisa, ndini sabhuku chesaka. Ndakadai ndiri pamba ndakaona mukomana asvika anonzi Edison Simbai Kusa, akati mudhara ndasangana nomunhu pamhiri pamudzi achiti nini ndinobatsira. Ndikati iwe anobatsira unomuziva here? Zvikanzi aiwa atomutsanangurira kuti ndinobatsira. Saka aripi? Anoti ari kumhiri kuNyamatawa. Shuwa takaenda ikoko Nyamatawayo toonana naye, akati aiwa inini ndinobatsira, imimi endai ndoda kutaura pano vanhu. Achiti ndikutaura pano vanhu, isisu takamubvunza kuti shamwari unogona here, sisi tiri kushupika nonyaya yemwana iyoyo, apedza mazuva ari musango tisingamuoni. Anoti musacheme henyu, inini ndinozvigona, ndinobatsira nozi Steven, mubatsiri Steven. Isusu takasimuka tikaunganidza vanhu
akazoya kuma 88 ati gara yonwani gara yenywana ngagara ipapo tiri kuuya saka akazouya akazoshanangura kwanu kuti nini ndiri mubatsiri atsanangura kudaro akati nini basa ranga handisenze usiku ndinosenza pakachena tichifungidzira kuti chokwadi zvari kutaura zvinochokwadi akati iye ndiri kuda watungamiri sabhuku hedimeni nomurudzi womwana nasekuru wacho nowarudzi womwana ndiende nawo ikoko kuno mwana wawo shuwa makuseni akazouya maku6 o'clock isisu tinge tatononoka futi tikazouya kutohwa unomotovheki nomuzukuru wangu kuti endetsai manonoka alright vatasvika akati manonoka tatufungidzira kuti tinonguva yakanaka saka nguva iyoyo akasanangura akati ndikuda mari tioneke enda vanhu vacho varipo here tikati varipo vatapinda inini sabhukuni nomurudzi nasekuru womwana anomofuti tapinda ipapapo takafamba tikasvika pasuswa papanolodiblomo akabva asangana watoro nhau zvavakataurirana ndipo pakazonge patanga kuita tsoro yedu kunyangara manje iyo akati watoro nhau akati aiwa inini handina kubvukirwa kuya kunoku ndino misheni yondinayo akati no inini ndikuda kumhanya kukoti ndino mwana wangu achapinda mukoti nhasi saka tosangana mangwana nanonguva dzanaita 8 o'clock shuwa isisu kubva tadzoka kudzimba totaurira vabereki ikoko kuti ndizvozvo tawo mangwana saka takaenda no watoriwo nhau kubhuku kwangu kwachisango ivo watoriwo nhau vakabva vazotibatsirawo kuti chitsvakai mundisire fuel tikubatsira tiende pamwe chete tosangana nomunhu wenyu kupi kumarondera saka isisu takazoita kunorara kwamutoka tikaenda nawo kwamutoko vatarara ikoko saka taenda kwamutoko nasi kuseni tomuka kuti takaenda nhau dzedu dzo takataurirana kuti tichasangana nonguva dzinoita 8 o'clock tasvika pakona pamusami tinoone dhiraivha uningirike wedu watoriwo nhau wakutoti ndasenderwa meseji kunzi aiwa inini ndiri kugomo hatichaenda manasi tichaita mazuva tichiona kuti ndozvipi zviri kuitika vazatikashamisa kuti isisu takanga tamubhadhara kudhara mari takutoona kutoti zvatotiomera vanhu vezimbabwe kuti kuchiri kuita here isi tichichema totsotsiwa mari dzedu saka nanasi unoti takatomira tiri pasango ndizvo ndinokuudzai vanhu vezimbabwe ndatenda ini ndinoitwa Shira Vakajana takashaya mwana wedu ane 13 years saka panguva yatakamushaya mwana tiri mubishi kutsvaka mwana ndakazongotiwo ndabuda ndazodzokawo pane kwanga ndaendawo ndakanzi namama sekuru havapo pano ndikati sekuru waendepi zvanzi pane simba yasvika pano asvika nasabhu saka kusvika kwaaita pano anga achiti zvonimu ari kuziva kune mwana anokubatsirai unokutorirai pane mwana ari kupaziva akati akaita sei munhu wekuti ari kuziva pane mwana vamwe vese vari kuti hatisi kuona tiri kuvharirwa kunze chii chiri kumboitika zvanzi aiwa iye atanzi ndinozvigona saka vatomhanya kunyamata vana sekuru kuti vaonoita sei vaone kunoona munhu wachiona azokwanisa kuvabatsira nekuti vakagarira kuno pamwechi anogona kuzopfuura ane mota ane darira ana ari kunyamata ndati aiwa hapana chakaipa patazoti ndatorarawo zvangu vandazomutswa namaiguru angu kuti tete mukai zvinonzi watimhanyei tiende kukachimana kukachimana asi mwana wangu awanika zvakanzi mheno pane munhu asvika pana vachitoti vanhu vese kugiraundi zveshuwawo takavati manje kuti sema papana pasina munhu pamba nemusikana anga aripo nomuchimira tinodedza gogo wauye yoita seouya toenda tisekugiraundi akanosvika chiwa kugiraundi takagara vanhu vachiona mama
dare rangu ndapedza but tiri kuuya tagara vanhu vatonzi achidoneta ichi mari yanga yasara yemubhuku yanga yasara 90 something saka zvanzi manje waridzi mwana kana mune masenzi aminayo batanidzai kuti tione kuita sei kumari yedu kwane 150 amaiguru wangu wangu aripo vawabhadharawo $37 yavo imwe mari nandakandirwa mugrupu nevanhu vegrupu rekwachimana yanga iri 22 vatatonoitora vatabatanidza ipapo mari iyo yatokwana saka zvadaro zvanzi aiwa musewo vanhu vachakwanise kuenda pa nekuti anoti dare rangu handibate usiku kwachena nezuro ana sekuru wangu vakutouya ovha wasangana ne waiuya watapiwe nawo waiuya uko kachimana ikoko vha watodzoka saka zvadaro zvainzi nhasi ndopataifanira kusangana kumarondera tatomuka tatogadzirira tararira kwamutoko tamunzira taakuenda ndopatatazonzi ndiri kugomo hazviite kuti tiite zvenyama nekuti munhu wachona ari kushandisa mushonga saka zvadaro ndopatiri parodhi mhuri yezimbabwe tokumbirawo kubatsirwawo kana pane vabatsiriwo vane nyasha dzamwari vanozivawo zvedenga vasingabhadharisewo kana vanobhadharisa vacho asi vanotanga vatiitira basa totenda nekunzwisisa kuti zveshuwa basa redu rashandwa pane munhu anoda kuti atore mari akatora yakawandisa 150 iyoyo ne400 mota yatinayo yachona tafirisa futi ifiyo ye150 saka kwatukuenda hatisi kusvika izvo tiri parodhi tatenda ndinotwa Tobias Bakajani ndogara kukachimana zvakaita ndezvekuti takasangana nemukomana uyu akatitsvaga kwatanga tiri atitsvaga kudaro akatanga unoona sabhuku ndobva azoya kumba kwangu akanditsanangurira kuti mwanangu kune munhu ari kubatsira saka tachikumbira kuti aita sei atibatsira moti unozvionawo senda ndozvati kutsvaga tichishaya zvekubatsirwa zvokuti muzukuru wangu toita sei ndichikumurangarira nhasi takashaya muzukuru wangu iye akabata chinhano chachona ichocho saka iye akati no mukomana uya uyu auya neshoko iroro kuti vayanzwa vachitaura nyaya dzavo kupi kumiri kwavanga ari asi vazopindirawo saka semunhu wemugari wemuno ndobva auya mwana uye uyu akati ndatishamire mudhara handei toenda netsoka yedu hazvina kuipa kuri kumiri kunyamata uko mukomana anga nebhaiki ndobva yaenda nebhaiki vatora mumwe kumuperekedza futi ndobva tasvika kuya takafamba ndofika kuma2 tichisvika ikoko ndobva ati dare rei ndariona kudhara ndimi akashaya mwana tenda akashaya muzukuru wangu akashayikawo akatorerwa pamba ndati akatorerwa pamba ndine urombo muzukuru wenyu akashayika akatochekereswa kumakaha ako kune watoshanda nen'anga kumakaha akatochekereswa handifunga kuti mupenyu changosara iri nyama yega yega ndati anyway kana madaro zvirinyani kuti tiende kupi kuvazhinji tizivisa zhinji kuti munhu wese akutsvaga mwana uyu iye akati alright pane vanhu tiri kubatsira panapa kana ndakuvabatsira ndapedza kuvabatsira ndozoya kupi ndozoya ikoko inini namudhara wangu sabhuku ndobva tapinda muzira pataenda uyu mukomana uyu nebhaiki rake ndobva waenda kuti atonosangana kumba takatanga kubata mafoni tichibata nharaunda kuti kwachimana yose ngatisangana ikuground tironge nenyaya yemubatsira ada kutibatsira uyu shuwa mafoni takamhanya sei mafoni kufonera vanhu vari kumba kuti ngatisangana ikuground mafoni akati vanhu takazosvika ikoko isusuka vanhu vaungana kudaro abatanga kutaura niya yacho no pane mubatsira kuya kuzotibatsira asati unganai mesi tozotaurirana noti inini ndiri muprofeti asi ndobhadharisa saka zvakadaro vanhu vakaungana zvechikwadi akanonoka kuzosvika futi pai panzvimbo pachona patakatakaungana isusu azosvika late nofanira kuzobva ipapo kuma-past 8 asvika mukomana uyu akangosvika nzi right unganidzai mari zvino mari yakanonoka kumuunganidzwa mari yeyo vanhu vabereki vakatsvaga nekutsvaga kusvika mari yaita sei yakwana yanga achida saka pamari apa manje zvanzi right mangwana tichauya mangwana musanganai pana mangwana makuseniseni eitokuro kumunenge mandopedza chi basa rese totora nevanhu tobva taenda navo kupi kune mwana imimi vanhu vakamida kuenda vanhu vakawanda mutsvaga imwe mari yetransport muendawo nepapa sienda nekuku nekumarondera kuti ndida kuenda kukoti kune koti yemwana wangu kumarondera nekuda iko kuna 11 oko vanhu vakati aiwa hazvina kuipa vanhu vakasara vachitsvagawo kuti mari yetransport kuti vaende nepakati nemakaya isu inini nasabhuku ndisaka tasapozi kuti titiende naye apedza koti tobva tazodzika uko saka laki nobva tazosangana nedrumas vedrumas vakasangana nemurume vachitaura niya yachona iyoyo saka vedrumas vakazodano kuti mimwenda mega ikoko kunyanga kwachona iko hazviiteba toda isu tiri padhuze tichirase tichibatsirana
zvinenge zvichiitwa kupi zvinenge zvichiitwa ikoko. Saka rwendo rwoti atazoenda mwedzi racho takazoenda atimisa asi iye akazoenda rwendo rwake kukoti takazodzoka kumba nevedrumas vaiva ndovakazotiperekedza kumba futi ni nani namutara wangu Sabhuku. Tasvika kuye kuti vanhu vakaungana futi kuti no vabereki musabararikeba garai paground ipapo futi tikuya nevedrumas ikoko pane zvada kutaurwawo nemi shuwa takaona vabereki vakagara paground vedrumas vakasvika aiva vakapereka ende vakatenda vakaita zvavakaita vedrumas basa ravo nemazvo vakati aiva vedrumas ni zvandoita ndizvozvi takuita manje dai muri vamwe kuti ava vaenda nekuko kuti muzotsvaka transport muenda kupi musangana kumarondera kana kuti kumakaya ikoko ini ndakuenda nevanhu vashomanana ndipe vanhu vashomanana monditsvagira mari yei yekufambisa yekuti ndoise mafuta ndaisa mafuta ndotakura vamwe vanhu ndonora navo kwaMutoko tasvika kwaMutoko ikoko mangwana museni tozosangana nani naye mubatsiri wedu upi kumarondera tobva tazotora tichienda kwatoenda kuinyanga kwachona ikoko. Aiwa ndozvataita tikatara kwaMutoko shuwa netimu rese takawanda tandiri 7 timu redu svika paya tarara kwaMutoko makuseni tapuwa chikafu tikadya makuseni bva tangobuda bva takupinda munzira kuenda kumarondera kuti tinobata mubatsiri wedu sadaro tichingosvika tingotipona panozibaya tichingoti kurose pacross up takutoenda tiende kumarondera ndobva azosenda message kune vedrumas oda ndakundikana ndakuenda kumugomo. Saka munamato ndovati nini musatangire kumhanyira chinhu zvenyu izvozvo hazviende nemasotanga maisa munamato saiyarara mugomo. Saka zvakadaro manje isusu tazomira tichingobva pacross bye tashaya kuti toitawo sei tatobatsirana pfungwa kuti tingaite sei zvinhu izvi apa akatora mari yedu yakawanda. Saka zvakadaro vanhu vese tisu tochadzoka sei kumba kuti tontaurira vanhu kuti ndo mafambiro ataita zvinozonakidza here takuti afanike matsotsi ndisu asi tiri vanhu timushishi tikushipika zvakachi mwana wedu. Saizvozvo manje tese tangoshungurudzika tsodzika nenyaya yachona iyoyo ndozviri kutinesa izvozvo. Ini ndoitwawo Sabhuku Chitai nhauya abva kutsanangurwa nasekuru wangu akuru. Kune muprofita akatsvagwa anozviti madzibaba anodzipa zvaba Stephen madzibaba Stephen zveshuwa wakanotsvagwa naSabhuku Chesango nasekuru muridzi wakashayikwa wemwana wakauya panzvimbo wakazosvika ari manheru madzibaba Stephen wasvika wakati dare rangu handigoni kufamba usiku asi ndinorifamba kana kwakachena kunze. Wakasvika wakati ndogona kukubatsirai kunosvika pane mwana. Tadaro takapedzerana wakati iwo handigoni kufamba nhano pasina mari 150 edare zveshuwa 150 edare tataiunganidza tapedza kuiunganidza vakazotaurawo wakati ndoda 400 yekuti nditange dare asi dare rematangira handichariita imimi chiunganidza imari inokwanisa kuita 400 yaita 400 mutera kumarondera matera kumarondera tochizosimuka kuseni toenda kune n'anga inonzi story yainzi ndiyo yakatora mwana. Saka izvo zvakatikatyamadzawo kuti ko atangira sei kune n'anga yakatora mwana isu tikuda kuziva vanhu vakatora mwana ndopfaifanira kutangira paground kuti tochisimuka toenda kupi toenda ikoko. Saka chazonetsa ndechekuti nezuro achisimuka wakazosangana newe Rumas Media mundodi vachienda kumarondera kuti wazouye kuinyanga. Zvadaro wakazodzoka murodhi wavirirana kuti nhau dzedu ngatichidzite dzichibuda panews. Wakadzoka zveshuwana Chesango wadzoka wakati no Sabhuku Chitai chiunganidzai vanhu takawaunganidza vedrumas vakauya zveshuwa vakatora nhau vakataura matsananguriro wakafamba emwana zvakaitika mwana. Zvadaro wakati no chiona izvi zviripo ndezvekuti imimi mangwana kuti muchisimuke muende kuinyanga muchibvira kuno kazvite zvadi kuti imimi mochidira mota fiwewo tochienda kunorarira kwaMutoko mangwana kuseni tochienda kumarondera tochitora iye pastor wedu tobva tananga kupi kuinyanga. Zvadaro takaenda kwaMutoko kumba kwaChief Nyamukuhu ndokwatakanorara tasvika tikanorara iko kuseni kwaedza tamuka kuseni kuma6 tikapinda murodhi tichitega titosangana naiwo pastor tanosvika pacross takunokona kuti tiende kumba kwawo kumarondera ndipo waisa message wakati no timbomirai ko musauye nokuti ini ndarara mugomo mweya wandidzidzisa kuti handigoni kufamba dare iri kana mweya usina zvawataura. Saka tabva tangomira patamira ipapo takuchiwafonera madzibaba ewo akuti hatikwanisi kuzviita nhasi kana kuti kuswera mangwana saka mirai mweya kuti uchati kudii. Saka tamira ipapo chazotikatyamadza ndechekuti azoti hazvine rwendo rekati hazvina rwendo tazotiraya kubata driver akati ini handisi kutoziva kuti madzibaba wakakwira gomo
kana kuti wari kupi ndadira mota fiyo kuti kana tapedza kudira fiyo mota tochinanga kuinyanga toenda. Saka iko zvino patamira tangwane question mark tizive kuti zvichabuda here kana kuti hazvichabuda. Nanhasi uno tangopererwa ndo patakatomira. Saka ndikutoona hangu kuti madzibaba vanonzi madzibaba Steven ava havasi straight nokuda vangu vari straight yakutaura kuno tatopinda murodi taenda. Chakutishungurudza ndechekuti tichidzoka kumusha tonoudza vanhu kuti mari dzenyu dziye takapa madzibaba kuti tisangane tiende hakuna chabuda. Saka takusvika kuvanhu tikadzoka tovaudza kuti kudii. Saka tazosagesta kuti madzibaba mabheta vatidzorere mari yedu titsvage mwana agona kubatsira nhau yemwana kuti mwana agone kuita sei agone kuwanikwa nekuti iko zvino taita no way hatichisina kana anotibatsira. We rumors ndiwa kuti pamwe tikagone kutseketedza kuti tigone kubatsirikana kuti togona kufamba sei kuti mwana aoneke nhau igone kuzadzisa kuti vabereki vagone kujekereka kuti kumusha kwatobva ikoko wana iko zvino izvi takutosvika kuti zvikoro wana vanogona kuenda zvikoro izvo zvavakuvhurwa kudai kana mbavha dzekubata wana dzisina kubatwa. Saka ndo dambudziko ratinaro kuti tatoshaya kuziva kuti toita sei tapererwa hatichazivi kuti tofamba sei todii madzibaba vacho kuti namba dzavo hadzichabatika. Saka tikuziva toita sei tazongoti isu kuna dhiraivha wacho pamari yedu yatakakupai chitidzorerai takakwanisa kureza 400 yainzi ndiye kutanga dare tikareza 150 yekunzi ndiye kuti ndigone kupanda nhau. Saka iye ari kutaura kuti ndakashandisa 80 plus 30 saka 110 yakashandisa. Saka to the rest yacho chitidzorerai zvedu tigone kuona kuti toita sei. Saka nanhasi uno tangopererwa hatikuziva kuti toita sei. Ndini Sabhuku Chitai ndiri kutaura takamira kudai so ndini ndakamira ruzhinji kumuzi ndichitaura ndiri pasi pachief Nyamukuhu edimeni wedu Nyamasengwe. Pamusoro emhuri yeZimbabwe isusu ini ndini tete wemwana akashayika ne13 years ndinogara kumudzi kubhuku rekwatapfuma. Mwana akashayika kubhuku rekwaChesango. Tiri kutambudzika. Ndakazoshedzwawo mushure mokunge paoneka mubatsiri akanga aoneka anonzi madzibaba Steven. Ndashedzwa zveshuwa ndakaenda ndichimhanya semunhu ari kutambudzika nekutsvaga mwana tikati tibatsirike. Tikataura akataura zvaakataura tikati isusu aiwa isusu tiri kutsvaga kubatsirwa tibatsirei. Madzibaba Steven akataura mari akataura 150 kuti hanzi nditaure nyaya dzenyu. Wabereki wakadoneta mari wakamupa. Madzibaba Steven akati mota yangu ino haiwa taura ina driver tikabisa 400 tikamupa. Nhasi tasvika pamusummit enof madzibaba Steven akuti handipo ndakwira gomo nokuti matare ari kuda kuti Mwari atiitire kuti atidirecte nekuti munhu abatikane nemushonga. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kushungurudzika zvakanyanya. Uku tiri kutsvaga mwana uku takutsotsiwa nematsotsi emunyika meZimbabwe. Dai Mwari watibatsira. Ndo mashoko andiri kutaura madzibaba Steven watirwadzisa izvo tiri pakati pesango takamira wakutitaurira kuti hanzi ndiri mugomo. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Pari zvino takutodzokera kutsvaga plan B. Tochiita sei kuti tinge tichiyamura vabereki ava vasarambe vachingobirwa mari nemakoronyera nekuti isusu takanga tiripo mari chiedza kusimudzwa. Dai kurunzi takanga tafamba tichiziva tichienda kunyanga tingadai takavapa zuva rekuti handei musi wakati pamwe masenzi tinenge tagadzira. Uru rwendo rwatakawana rwapo saka tikati ai wakatokwanisa kukutakura iwo tochienda nemi asi modira chi fiwo toenda nemi kunyanga kwacho. Tamunzira kuenda meseji yauya handichisipo ndiri kugomo ndichamboita munamato uri kundirambidza kuti tiende asi naye mufundisi ko paya pamakati handei izvozvi kunyanga dai takaenda munamato waiti kudini ko makuzoudzwa nhasi nedenga kuti musaende imi makambenge maudzwa kuti toenda izvozvi muri kunotora mwana nhau dzacho dzinotemesa musoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tichakupai chikamu chinoteera kuti tazoronga kuita sei kubva pari zvino. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana
tikazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga